kunyange vanhu vasiri kunyazobuda pachena panguva ino with their position aiwa nevision 2030 zvinoratidza kuti vanhu vakajamuka panguva ino the ruling party ZANU-PF nezviri kuitiwa panguva ino now yeCAP 3 people they are not happy, people they are not comfortable with it. Sarapinda mashoko vanhu panguva ino atona kuti even vamajara sobudanyira chiti we must fight the real war against Ugandandas. Panguva ino kunyaso mukonzi this is total state capture and was subscribe or like on the bell icon. Majara just posted this picture sera mukona budanyira chiti. We must do it for real liberation war heroes of our country. They reject CAP 3 in its totality. They didn't die, so that Idi Mnangagwa can come all the way from Zambia, establish a Mavidi dynasty. They didn't die, so that criminals will fly their kids in helicopters in a sea of poverty. Doma developments are good panguwa netiona kuti awa vakomana vakajamuka, they are not happy. Kuti panguwa ino tona kuti my heroes they fought the liberation war kuti nyika yeZimbabwe ibudirire, but now tona kuti we attained independence, but still vanhu they are not yet liberated. Tona kuti only a selected few zvigananda ndo vanenge vachikwanisa kuflya through the country and kuenda kune dzimwe nyika vari mahelicopters. Panguva ino chinokwanzi even their kids vanenge vachiuya vachiflash out mari vachitambisa vanhu nezvimwe zvakadaro. Madevelopments ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwana majara jaros. Panguva ino nyika yeZimbabwe iri kutoda another liberation from zvigananda. Reakomesikushe medu dzafura imoti kudi pamusoro pechirwere ichi. So subscribe or like on channel on the bell icon.